faithfulness. Your word says goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I will dwell in the house of the Lord forever. So we thank you for your mercies which are made anew every morning. We thank you for the blessing of your word, which does not return to you void, but you watch it and you perform it. We thank you and honor you for your presence in this place. Meet us at our point of need according to your riches in glory. We honor you and we glorify you. In the name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. I just wanted to find out one thing. Is there anyone who doesn't understand Shona? Just raise your hand. We all understand Shona, so you can proceed in English or Shona, whatever suits you. Thank you, Elder. May we please sit in the presence of God. I will ask my wife Shani to come and lead the church. I greet you all. I greet you all in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Amen. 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 Philippians chapter 4 verse 13. Which I can do all things through Christ who strengthens me. Hallelujah. Amen. Kunotenderera 5 years, 10 years down the line, apana chawapura, which is nzira tsitsi. Asi kana munhu anosimuka nyarutendo, but I can do all things through Christ who strengthens me. Hallelujah. I would like to start by honoring the father of this house, Bishop Dr. Magwenju, Naamai, the eldership and the leaders, and I would like to thank you for the invitation that I have received to come and share the word of God. And thank you, Elder, for the warm welcome that you gave us this morning, Naamai. Thank you so much. Go with me to the word of God. I'm going to share what the Lord has put upon my heart to share with you this morning. As we look at this Transformation Sunday, the anointing upon this house is a message of transformation, changing lives. Deuteronomy chapter 8, verse 18. I will refer to many other scriptures. As in Deuteronomy chapter 8, verse 18. Deuteronomy chapter 8, verse 18. Shokora mari rinoti ipapo chakupeka hapana neversion yeshona kuti agondiverengerawo zvakare ndichaverenga nechirungu. Deuteronomy chapter 8, verse 18. And you shall remember the Lord your God, for it is He who gives you power to get wealth, that He may establish His covenant, which He swore to your fathers, as it is this day. Verse 18. Asi unofanira kurangarira Jehovha Mwari wako, nekuti ndiye unokupa simba rokufuma, kuti asimbise sungano yake yaakapikira madzibaba ako sezvaanoita nhasi. Tinotenda. Chechi titi pamwe chete simba rokufuma. Simba rokufuma. Ndinopandakagamuchira Ishe Jesu saishe nomuponesi wangu in my late teen years. Ndinorangarira shoko riri kuna John chapter 1 verse 12. Rinoti vose vakamugamuchira, iye akavapa simba
rokuti vave vana vaMwari. Saka ndorangarira makore ndichiri kuhigh school ndichigamuchira simba iro rokuva mwana waMwari. Ndopandakaziva kuti muumambo hwaMwari mune zvesimba zvinoshanda nesimba, ende simba rinoita kuti zvinhu zviendeke. So I received that power to become a child of God. But chatida kuziviswa panguva iyoyo ndechekuti pandakagamuchira simba iri ndakafanana nomunhu akapinda paentrance door. Munoziva kuti kana uchipinda mumba pane door raunotanga kupinda, asi ukapinda door rokutanga ukasaudzwa kuti kuna mamwe madhoo unogona kuva mumba asi usina kupinda mumba chaimo chaimo. Nokuti imba yakakwana ine dzimba dzakawanda, asi inoita dhoo rimwe chete rokutanga, mamwe madhoo ozova mukati. Now ndapinda dhoo rokutanga iri ndakabva ndanyatsozorora, ndikabva ndati ndawana simba rokuva mwana waMwari. Ndikabva ndatoti zvatokwana, handina kuzoziva kuti kune mamwe madhoo. Rimwe dhoo racho rina Deuteronomy 8 verse 18 rinotiro iye Mwari mumwe chete wandakagamuchirawo, Mwari mumwe chete watinonamata tese, ndiye ari kunzi panapa, remember the Lord your God, for it is he who gives you power to get wealth. Mwari mumwe chete watiri kunamata ndiye Mwari mumwe chete zvakare ane rimwe dhoo rakanyorwa kuti pane simba rokusika upfumi. Haleluya. Mangwanani ano ndinoda kutaura nemunhu asati apinda nerimwe dhoo racho iri, nokuti kune vamwe vanogona kuita vaKristu tonamata Mwari chokwadi mumwe nomuchokwadi, but there could be this door which you don't enter. And I'm saying there is a door rinonzi rine simba rokusika upfumi. Hallelujah. Ndinoda kutsanangura kuti why this door is so important for every Christian. Mukristu wega wega anofanira kupinda padhoo iri, ende mukristu wega wega anofanira kugamuchira simba iri. Isimba, asi isimba rokusika upfumi. Ndinoda kuti mubate, this is different from the prosperity gospel. Ndinoda kuti munidze panapa, nokuti harisi simba rokuita mupfumi batai munzwa, asi isimba rokusika upfumi. Upfumi hunosikwa. It is power to create wealth. Wealth is created. Amen. You know, there are people who want to become wealthy, but they don't know that there is a process to wealth creation. You know, there are people who want to become wealthy just suddenly from nowhere, and they want to be wealthy. But let me tell you, God gives power to create wealth. And as the child of God, you are entitled to this power. You need to know this. It's a promise. The word of God has said, God gives this power so that he may establish his covenant, which is what your fathers, as it is this day. It is God's way of confirming our relationship with him. Ndoda kuya kunaye upfumi. Chokutanga ndoda kuti tidzokere kuna Genesis chapter 1. Katina kudzisa nyaya yeupfumi nesimba raMwari rokusikisa upfumi. Tikaenda kuna Genesis chapter 1, tinoona order of creation, kusika kwakaita Mwari achisika zvinhu. Chokutanga pachapter 1, tinoona Mwari achisika nyika yose nokuzara kwayo. God creates the earth and its fullness. Zvakinoverenga kuna Psalms chapter 24 verse 1. If you go to Psalms 24 verse 1, the Bible says, the earth and its fullness, nyika nokuzara kwayo ndezvashe nevose varimo. Ndochatotanga kuona. Saka tikadzokera kuna Genesis chapter 1,
tarisai the order of creation. Masikiro akaita Mwari. Mwari vanotanga kusika zvinhu vasati vasika munhu. Ndona tiri pabata ipapo. Mwari vanosika zvinhu zvese nyika nokuzara kwayo zvovapo. Vapedza pavhesi 26 yaGenesis vanoti ngatichisika munhu akafanana nesu, akatodzana nesu. Ndoda kuti tione zviri kuitika. Munhu anosikirwa zvinhu zvavapo. Nokumwe kutaura, God is a God of completeness. God is not a God of poverty. Mwari vanotanga kusika zvinhu zvakaringana munhu panyika, nyika nokuzara kwayo zvovapo. Mwari voti ngatichisika munhu anova ndiye muridzi wezvinhu zvasikwa zvavapo. Chiripo vadiwa, ngatibate chinhu ichi. Munhu akasikirwa zvinhu. Upfumi hunotanga kusikwa hwomirira munhu kuti achiuya panyika. Munhu achisikwa upfumi hwavapo. Saka munhu achitosikwa akasikirwa upfumi. Ende upfumi hwakazara, hwakakwana. Ndoda kuti mukaone, dei kuchinzi munhu akauya panyika upfumi husati hwavapo, there was a crisis. Nokuti munhu ainge asikirwa poverty, nokuti asikirwa zvinhu zvisipo. Asi order yaMwari vanosika upfumi hwovapo. Upfumi ndo huchingamidza munhu panyika kuti chiuya zvako. Takakumirira. Vadiwa, ziva chinhu ichi, wakasikirwa upfumi. Make no apologies about this one. Poverty is not God's plan for humanity. Urombo hati kurunga kwa Mwari pamusoro pomunhu. Ndoda kuti mubate chinhu ichi. Chinonzi urombo munoziva kuti chii? Chinonzi urombo hati kushayikwa kwezvinhu. Chinonzi urombo kushayikwa kwehukama pakati pemunhu nezvaakasikirwa. Amenoka muchindinzwa. Chinoda kuti mundinzwa. That chinonzi urombo handi kushayikwa kwehupfumi. Chinonzi urombo kushayikwa kwehukama pakati pemunhu noupfumi hwaakasikirwa. Nokuti upfumi huripo pano panyika, hunotovapo. Nyika nokuzara kwayo zviripo kare. Hatizvisiki izvozvo zviripo, asi tinofanira kupinda muhukama isusu vacho. Ndochitandataure mangwananano aya. How do you enter into a relationship with wealth? Amenoka muchindini. Ndati upfumi huripo, munhu aripo, asi zviviri izvi ngazvive noukama. Ngazvive noukama. Munhu anogona kurarama panyika akashaya ukama neupfumi hwake hwakasikirwa. Nokuti upfumi wakatosikirwa, upfumi wakagadzirirwa iwe, asi ngapaite ukama. Ndati urombo kushaya ukama. Ndorangarira mumwe sauna wangu ari muno muguta reHarare. Akavaka zvikoro zviviri, iko zvino zvakavaka university. Ndakamuvinga sahwira uyu ndikataura naye ndikati, apa anga angovaka zvikoro zviviri apa. Ndikamuti iwe, kuwakavaka zvikoro mari wakaiwana kupi nokuoma kwakaita nyika. Ndokubva nditarisa akati, shamwari, ndikuona kuti ane dambudziko ndiwe. Tikati aiwaka, ingove kuvaka ine zvikoro nokumirira kwakaita nyika uku. Kukanzi chinzwai zvakandiudza. Akati handina kuvaka zvikoro izvi nokuti ndandine mari inoshamisa, but ndakavaka zvikoro izvi nokuti ndandine vision yokuvaka zvikoro. Money follows ideas. Ndozvakandiudza. Kukanzi money follows ideas. Kuka if you don't have money, you don't have a money problem. You have a mindset problem. Ndakabva ndavhundutswa. Pokutanga ndakamuchinyira mufungi. Ndakati hakundichinyira, ndikabva ndakamuti inini kavanhu mavane vari munodadasterei. Ungataura uchidaro, kukanzi I'm telling you this. Kukanzi there are ideas that money does not respect. So if you don't have money, it simply means you don't have ideas that money respects. Ndakambobva ndagumbuka. Ndikati hakudada uku. Asi ndazofungisisa ndobva ndakazoona kuti aiwa ichokwadi zvaari kutaura izvi. Do you know what?
The mindset is a key issue. Pane kusika upfumi. Ndoda kubata zvinhu manje zvinotibatanidza neupfumi hwedu. Ndoda kuti tipinde issues. Allow me to get into issues that help to connect you nenhaka yeupfumi hwawakapiwa iwe naMwari. Nokuti upfumi hwacho huripo iwe uripo. Asi ukama pakati pako neupfumi zvinofanirwa kudini? Kuwanikwa. Number one, panoda a mindset shift. Number one, you need to overcome a poverty mindset and embrace a wealth creation mindset. A mindset. Chokutanga kuziva kuti your identity, you have to tell yourself, I am not poor. Nobody take that nyaipa. Jonathan Manditane kugamuchira handisi murombo ndiri mupfumi. Nokuti zvose zvakanaka zvakasikwa naMwari zvoupfumi zviripo neni ndiripo. Saka unofanira kuti usatire mafungiro aunoita. Do you know what? Munhu akati ndiri murombo, let me tell you. Munhu akagamuchira mufungwa yake kuti ndiri murombo, chero mukaudza upfumi paari, it's a threat. Upfumi hwo ndio threat kwaari. Nokuti mindset yake inoti ndiri chini, ndiri murombo. Pane mumwe akaita research inoshamisa kwazvo. Akaita research yavanhu vanga vaya vanonzi kuchirungu from rags to riches. Vanhu ava vakawina mamillions from mastate lottery nyika dzakasiyana siyana. Saka munhu yakaita trekking yokutsvaka kuti chii chakazoitika kuvanhu ivavo. Munonzwa chaakawana. Akaona kuti vanhu ava within 6 months to 1.5 years vanga vaita movement from rags to riches back to rags. Ndio movement yavakaita vanhu ava. Uyo akanga achiongorora akazotsvakisisa kuti chii chacho chikonzeresa izvozvo. Akazoona kuti vakawina millions on the outside, but they did not have a millionaire mindset. Ndibate mundidzo chete. These people became millionaires on the outside, but without what? Millionaire mindset. So they could not sustain the millions. Because these are people who had a poor poverty mindset. Munozwa kuti kana munhu ane poverty mindset, kazhinji tinofunga kuti kumupfumisa kumupa mari. Let me tell you, kumupfumisa handi kumupa mari. Kumupfumisa kusandura pfungwa yake kuti ive pfungwa yomupfumi. Because ukapa munhu ane poverty mindset mari, do you know what chaanoita? Anokurumidza kuipedza mari yacho kuti adzokere kucomfort zone. And comfort zone yake chii? Poverty zone. I'm telling you, try it. You give a person with a poverty mindset money, they will quickly spend it so that they become poor again and comfortable. Because they're in a comfort zone. That same person did another research which is very interesting. Akachoka vanhu vanga vari mabillionaire who went bust. Kurati vakadona business ravanga vainaro vakabva paubillionaire hwavo. Pakavatreka without fail. All of them became billionaires again. Why? Because they lost billions, but not the mindset to create billions. So they were able to create billions again. Saka chokutanga chandinoda kutaura vadiwa ndechekuti kunoda pfungwa yokusika upfumi. The word of God already promises us the power to create wealth. Inhaka yedu mfunge. But do you know what? If that power comes to me and I don't have the mindset, that power will not work in me. Hallelujah. Amen. The power will not work in me because the pfungwa yangu inenge ichiti ndiri murombo. Chokutanga isu tofamba kuti vanhu vatema tibve papfungwa yeurombo. Hatisi varombo. Isu sevana vaMwari tofanira kuti tibve papfungwa yeurombo. Tosvika pakuziva kuti hatisi varombo, tiri vaMwari. Uye Mwari watinonamata ndiye anopa simba rokupfuma. Dambudziko ratinaro indakakurira kumusha. I grew up in a village. Munozwa ndakurira kumusha taifamba netsoka. Tichibvunzwa vanhu vakabvunza kuti mamboona Charles here, vanhu voti tsoka yake iyi wapfura napana. No background. But do you know what? That background can affect my thinking. Ndoita yatinoti kuchirungu socialization. Ndotova munhu ane urombo hunopinda mupfungwa nekuda kwecommunity yandakakurira. Saka ndotoda deliverance, mindset deliverance, yekuti pfungwa yangu
ichigamuchira kuti aiwa ndakakurira muurombo asi handisi murombo nokuti ndinonamata Mwari weupfumi akasika nyika nokuzara kwayo ende Mwari wacho ndiMwari anosimudza marombe kubva muguruva achivagadzika nemachinja. Ndofanira kuzvigamuchira izvozvo. Do you know what? Kana ndava nepfungwa iyoyo, I start to attract, because the word of God says as a man thinks in his heart, so is he. Munhu sezvo anofunga mumwoyo make ndo zvaari. Saka chokutanga ndofanira kuita pfungwa youpfumi, pfungwa yomupfumi. Do you know what? Your life follows your thinking. You become big on the inside before you become big on the outside. Chinotanga ifungwa yacho ndo chinotanga mfunge. Pfungwa chaiyo yokuti inini Mwari handisi murombo, inini ndiri mupfumi nokuti Mwari anopa simba rokupfuma. Ndikagamuchira izvozvo ndo panotangira nyaya yacho ipapo. Endai neni kuna 1 Samuel chapter 17. Ndoda kutarisa nzira. 1 Samuel chapter 17 verse 26. Ndoda kutarisa nzira dzekufamba nokushanda kwesimba iri rokusika upfumi. 1 Samuel chapter 17 verse 26. Chiverengero ipapo 1 Samuel chapter 17 verse 26. Version yechirungu panoti, then David spoke to the man who stood by him, saying, what shall be given to the man who kills this Philistine and takes away the disgrace from Israel? For who is this uncircumcised Philistine that he should defy the armies of the living God? Chiverengero okunere chishona. Zvino Dhavhidhi akataura navarume vakanga vamire naye akati, munhu unouraya muFirisita uyu akabvisa kushorwa kwaIsraeri uchapiweiko? Nokuti muFiristia uyu usino kudzingiswa ndianiko? Unoshora hondo dzaMwari mupenyu. Tinotenda mazvita. Inzwaiwo pane crisis ndoda kupinda panzira dzokusika upfumi. Pane crisis iripo. For 40 days hondo yaIsraeri yaenda kunorwa navaFiristia. Saka rimwe nerimwe divi raifanira kusarudza mumiririri. VaFiristia vakakurumidza kusarudza Goliath, ndiye akari representative wavo. VaIsraeri for 40 days vakashaya munhu aigona kuvamiririra kuti arwisane naGoliath. Hondo yacho yanga isiri yekuti hondo yese inorwa, kwaingorwa mumiriri mumwe chete. Saka the challenge for Israel was this. Every morning vaita war cry. War cry was meant to inspire someone to rise and fight Goliath. Vaita war cry, Goliath vaita come to the front. Kudivira hakuna auya. Goliath paanoita come to the front, ivo vavatiza vese. Saka ndoti bate zviri kuitika every morning, every evening. Zviri kuitika izvi. War cry, they run away. War cry, they run away morning and evening. Saka after 40 days, David anotumwa nababa vake, go and see your brothers, because most of the brothers from the family vava army yaIsrael. Go and check on your brothers and take this bread and cheese unovapa. Saka paari kusvika anoona the same pattern iri kuitika. Goliath comes to the front. Chachava kuitika manje pakasvika David. Goliath was now so arrogant zvokuti angava kutunga the army of Israel namambo wavo naMwari wavo ndozvava zvava kuitika. So David is a young boy, a young teenager. He gets there. What does he see? He sees Goliath doing his usual business. Yokutuka vana vaIsrael nehondo yacho. Ndoda kuti muone zviri panapa. Goliath David paanongozviona izvi bedzi zvichiitika once,
something is ignited in him. Isusu patakakura kumusha pane chimwe chinhu chaiitika chainzi zamu ramai vangu. Kune vakakurira kumusha vanozviziva izvozvo. Vomunotaundi mutozobvunza munhu kuda mukagugula mukaona ansa yacho. But pane nyaya inzi zamu ramai vangu. Chaitika tiri kumombe tikadenhana paya paya. Waibva wati ini ndoumba zamu ramai vangu, ndotora ivhu ndounganidzapo, ndoti ndo zamu ramai vangu. Iwewe woitawo zvimwe chete izvozvo. Iwewe kana uchizvinzwa, if you thought you were strong enough to challenge me, all you needed to do was very simple. Waingonobhumura ivhu racho iro, kwaino kuputsa zamu ramai vangu. Ameno kuti zvaifamba sei mupfungwa. Vanoziva nyaya iri panapa. Ini chatoziva chaiti kana wangoputsirwa zamu ramai wainzwa dzungu nedzimwe hasha dzokuti waiti kana raputswa zamu ramai, if you could not react, then you are defeated. Iwe namai vako zvese. Saka ndorangarira rimwe zuva zvakaitika izvi. Umwe ini ndaisa zamu ramai yangu apo, iye ndokubva angoputsa. Ndorangarira kuti handina kuzombofunga kana. Ndakataka kumurova kuti asikuti arumwa namangu, tichimurova zvibhakera. But in the process, iye akabva angokandawo chakewo chimwewo chete. Chakabva chandirovawo ziso. Ndakasvika kumbawo ziso rakangodai. Saka mai vakati, ko chii chaitika? Ndikati zamu renyu. Pananga aputsa zamu renyu. Saka panani chimurova azongondirovawo ukachibhakera ukakewo. Saka vakabva kuti zamu ripiko raumutaura iwewe. Asi ndoda kutaura muone zviri kuitika kuti kuna David vatai zviri pano pakatukwa Mwari ndozamu ramai vakero. Ndoda kuti pabatei pa kuvaIsraeri kutukwa kwaMwari ndopanga paine zamu ramai. Waiti kana ukatukirwa Mwari, if you don't respond, then you have shown that you are a complete coward. Saka David gets there. Ona this drama yokuputswa kwezamu ramai ichiitika day in, day out. But I like this young man. There's something about him. Zvinoitika kamwe chete obva ati this cannot continue. It's why he is not a soldier. As a soldier, hana kutumwa kunorwa even nababa vake, but angosvika bedzi obva aona rudzi rwake ruchinyadziswa. Obva abvunza mubvunzo wataverengerwa pano, what shall be given to the man? That's why he's no longer a boy. I like this thinking. He now becomes a man. He says, Lokuta, a boy, a shepherd boy. This is not time to become a shepherd boy. I am now a man. Yeah. What shall be given to the man? Don't put on. What shall be given to the man who kills this uncircumcised Philistine and removes the disgrace from Israel? Chokutanga chandinoda kuna David haiti dzungu sera takaita isiro kumomanya kurwa. Anoti, what shall be given? Let me tell you, kata kusvika panyaya yekusika upfumi, principle number 1, become a solution provider. That is the secret yokusika upfumi. Become a solution provider. Become an answer to a certain need in your generation. Chinonzi upfumi hunoerera towards value. If you want to attract resources, create value. Create value. It's very simple. What shall be given to the man? You don't solve problems and then don't get rewarded. And you don't have to use practical. When you talk of it's providing a service. It's providing something that answers to a certain need. Simply be a solution provider.
tichibva muno muchechi tese tiri kunodya tichidya vatiri kubhadharira chikafu chatiri tichidya, they are providing a solution to our hunger. Tese tiri muchechi muno mutakapfeka ndikuona hembe dzakanaka dzatakapfeka, vanhu vese vakagadzira hembe dzatakapfeka, we paid them. They provided a solution to our nakedness. Pane solution, pane ma resources. Ndokufamba unoita upfumi. Ask yourself a very simple question. What problem am I solving? The moment you provide a solution to a need, upfumi hwakutouya, ma resources awakutouya. Ndinoona vanhu vakawanda, inichandira pana David, I want to challenge especially young people. Pane vanhu vari pano vanotaura vachiti kwai hakuna mabasa. Ichokwadi ichocho. Kune vana kuwanda vanobva mumayunivhesiti, vanopedza mumakoleji, vamwe vari kungofamba vachiti hatina mabasa. But I want to change your thinking. I want you to have a Davidic mindset. When David gets to that battle line, no one employed him. And he never said, I beg to apply. He saw there was a need, and he responded to that need. Let me tell you, I always say, life is an assignment. You were born for a purpose. When you know your purpose, you don't look for employment, you are deployed to your purpose. Unoona pane need iripo, and you become a solution. You know, when you embrace the Davidic mindset, you don't wait for anyone to tell you what to do. Iwe unoona wega kuti pano pane nyaya inoda kugadziriswa. Munoziva Zimbabwe? Zimbabwe yakanaka kwazvo. Ine ma-challenges akawanda arimo. I want you to understand the thinking of Chinese. The Chinese vane one word for crisis and opportunity. Ndo kufunga kwomuChinese. Crisis and opportunity is one thing. In other words, the thinking of a Chinese is this: whenever there is a crisis, there is an opportunity. Pane nyuchi ndo pane hushi. Saka ma-Chinese vanenge vachinzwa kuti kuAfrica kune ma-problems, kuAfrica kune ma-challenges. For the Chinese, immediately vanoti mati kuAfrica kune chii, because kune ma-challenges. But when is the next flight to Africa? Because they know kuti ikoko kune ma-challenge ndo kune ma-opportunity. Vadiwa, pakasvika David, madzikoma ake aitiza opportunity every morning and every evening. That's what was happening. In fact, check that chapter. 1 Samuel chapter 17. Muchanzwa kuti Saul akasvika pakutambura nokutiza kwehondo yake. Akati, let me came up with an incentive scheme. Umwe musaka vangoti, hey, achadresa masoja. Vakomana, agona kurwisana na Goliath. Ndichakupa upfumi huzhinji. Read your Bible. It says that. The following morning akati, ndichaona vanhu vachinyatso kusimuka. Makuseni vakati hautizivi. They were no longer running away from Goliath, they were now running away from wealth. Kutiza chaiko. Then anochinja Saul. Oti iye rekandiwedzere incentive. Oti arwisana na Goliath handikupi upfumi bedzi, but you will not pay taxes. Iwewe nemhuri yako vakati hautizivi. Mangwana ava kutiza upfumi kusina tax mukati. The third one, Saul anoti here, you will get wealth, you will not pay taxes, and you will marry my daughter. Unobvoita mukosha wa mambo ane upfumi pamusoro. Vakati isu namwedu ndiyo yatodaka zveupfumi neukwasha hwamambo tohudi tee kutiza vachenda. Ndodati muone ndo panosvika David anosvika muenvironment iyoyo. What shall be given to the man? Hallelujah. Atoziva opportunity. I want to say to you, kusika upfumi kunoda munhu ane insight, inoona opportunity that is concealed in a crisis. Nyika inonzi Zimbabwe, vanhu vakawanda vanoti ma-challenge, but let me tell you something, ndiyo nguva yekupfuma mani. Zimbabwe inoyi. Do you know what? You have got a choice. Kuramba uchingodemba kuti Zimbabwe haiti upenyu mazino. Do you know, let me tell you, ukaita mind yokungoti zvinhu zvakaoma zvinobva zvanyatsooma. Kunyangwe maziso okuona opportunity hauchina. David gets there. Anoona Goliath angari great threat to Israel.
achingosvika bedzi anoona opportunity yakakurisa kwazvo. What shall be given to the man? Ndonamata kuti vana vaMwari, Mwari ngatibatsire kuona ma-opportunity in the crisis called Zimbabwe. Amen. Hallelujah. Amen. But it requires a different mindset. Not a mindset, demba, but a mindset like David. A Davidic mindset. You go to uchisvika pane crisis, you know there must be some opportunity here. There must be some opportunity here. Let me tell you something. You have to make up your mind. Kuti muZimbabwe yakadai ndo mwaka wangu wokupfuma. Hallelujah. It's a decision you make. I want you to get this. It's a decision you make to say in this Zimbabwe ndo ngoende kusimuka. Pane mumwe akataura zvimwe zvandakada akati munozoerekwa nguva yaNoa. Mvura imwe chete iyoyo yainyudza vakawanda ndiyo mvura yakasimudza areka manga muna Noa. Understand me? Ndati mvura imwe chete yakanyudza vakawanda ndiyo mvura yakasimudza areka. Crisis iyoyo inoaffecta chinonesa vakawanda, but it becomes the same crisis inosimudza vakawanda. Asi zvinoda activatic mindset yokuti inini I want to be a solution to Zimbabwe. Ndio zvavanofanira kuti uite. Ndofanira David kufunga kwake anoti toda kuuraya Goliath ndibise kunyadziswa pakati porudzi rwaIsrael. Do you know what? You have to tell yourself Zimbabwe cannot remain in a crisis when I'm not there. I'm going to become part of the solution. Amen. There's something I'm going to do which will make Zimbabwe a better nation. Munoziva kuti kana tichisusu upfumi husimuke, vamwe vanofunga kuti hunosimuka kubva kumusoro. Let me tell you, King Saul anga aripo nehondo yake, but Mwari anoshamisa kuita kwake. The answer comes from a little boy. Shoko raMwari rinoti Mwari anotora zvinhu zvakazvidzika zvenyika ino kuti anyadzise vakachenjera. Let me tell you, you may just be the one carrying an answer and a solution to the nation called Zimbabwe. And you have to make up your mind. Make me part of the answer for Zimbabwe. Make me part of the solution for Zimbabwe. As look at the opportunities. Munoziva kuti kuka pfungwa yako ikatanga kufunga ma-opportunity, paunofamba unotanga kuona ma-opportunity. Pfungwa yako ikatanga kufunga dambudziko nenhamo, paunofamba unoona nhamo namadambudziko nekuti zvinhu hazviiti. Asi ndoda kuti tipinde mumoti yekusika upfumi vana vaMwari. Think solutions. Chimwe chiripo pana David, ngatasei pana David. Chii chakaita kuti David agone kuuraya Goliath? Ma-resources aakashandisa ndapi? Ndoda kutaura ma-resources maviri andofunga kuti anotibatsira pakusika upfumi. Resource number one, skill. David mucharangarira maposoro akada kupfekedza nguo yake. David akaramba akati, don't give me this armor. I will use the sling. Munoziva here kuti using a sling for the Benjamites was a special skill for young boys. Vaitrainwa kushandisa sling. And kuti varatidze kuti vava kugona. One of the things that they had to do, they had to hit ziso retsuro ichitiza ichimanya. Waishandisa isling and you hit the eye of a hair iri kumanya ichipfuura. Know the kind of training that David had received. Saka vakaona Goliath akatarisa akaona a small opening, and the Goliath achitomuvinga, he said, I can't miss that one. You are too big for me to miss. But I want you to understand this. He had skill. He had been trained. To create wealth, you need skills. That's important. Kusika upfumi kunoda ma skills. Not only passion, but you also need what? Skills. And you need to ask yourself, what are my skills? Area yaone ma superior skills ndeipi? Tarisai pano panyika, vanhu vanosika upfumi, vanhu vari skilled. They have specialized in something. What I want to encourage you is, don't become a general practitioner. Become a specialist in something. If you are going to create wealth, hone your skills in something. Do something so well, such that people will count on you for that solution. Don't look out for me, but when I wonder what out for me, I have skills.
If you want to prepare yourself for creating wealth, it has not skills development. Develop your skills in a certain area. When you sharpen those skills, let me tell you, they will make you very effective. You will be able to offer a solution. Don't be a person as seen a channel for each other. Have something that you are known for. Look about Ufumi, but you are Ufumi who not provide them a solution. Who provide them a solution, who know them skills. And the skills are developed. We don't need to change. Skills are developed. Amen. So you find a young boy, David. King Saul, I don't tell you, a young boy. Listen to his story. He says, Mambo, I have developed skills in my life. The chifu down, my wife said, behind the scenes, I developed skills. I killed a lion, I killed a bear. I am bold, I am courageous. As my skills, dio solution. You know that that thing, your skills is important. Another resource, David, faith. Use this faith. The Bible says God did not give us a spirit of fear. But he gave us a spirit of boldness. Action oriented. Doers. I find young people who sleep. Let me tell you, in Proverbs chapter 6, kunonzi wokoyo iwe simbe urombo uchakurova seguro. Young people, wake up and be diligent. Put your hands to something. Chinemwe generation andinoona ine kamwe kausimbe kanosempura. What kind of a human being is this? Okuti chiromba make manogara anos hembe anokumura inoita sokuti avarapusha taenda. Chiromba vaikanya kusvika muruma anogara pavainofuma timatobiwa kana. There is no order. Hakuna kana sense of order, kana pride. Ungasika upfumi sei iwe usingagoni kuwaridza mubhedha waunorara. Upfumi hwacho unohusika rudzii kuti chero mubhedha wako unosara wakabata wakashama muromo kuti watoenda kungobuda uchienda zvo. Unosika upfumi sei? Ndiri kuti upfumi hunosikwa through hard work, order, providing solutions. I like David. David goes to the king. He says, Mambo, I am young, but don't look down on me. I'm not offering to provide a solution only for Goliath, but look at my track record. He says, look at my track record. I have provided solutions before, killing lions and bears. Kumafuno kwanga kusina munhu angachini paprofile kasivhika kutoira maoko, but wherever I find myself I provide solutions. The Bible says if you are faithful in small things, God will entrust you with more. Let that be the attitude when we say we are solution providers. Gadzirisa pauri ipapo pauri chokwadi tanga ukuratidza kuti you are useful. Show that you can help. Show that you can contribute. Do you know kuchishonda kune inzwi rinonzi benyu mundiro? Muribate yesu kweli. Benyu mundiro rinoreva munhu anongoonekwa activism yake pakudya. Kana pasina chikafu hamutozivi kuti aripo. Shoko raMwari rakati iro tinofanira kudya cheziya kwete kuti ziya rokudya. Upfumi unosikwa nesimba rokushanda. God blesses the work of our hands. Amen. Don't refuse to say
I'm just going to sit around and have nothing to do. But like David, come to the party. On your own, come to the party. And say, God, I'm going to take responsibility in my generation. I'm going to do something to add value. No, usika kunoitwa upfumi wadiwo. Kana tikamira ndinonosvika ndichipedzisa nyaya yekusika upfumi. Let me go to parents. Let me go to parents. Panyaya yekusika upfumi. Ndisvika patinonopedza. Shoko raMwari rine chimwe chinhu charinotaura. Chinopesana nepfungwa yavashona. Vashona vanoti ndokupira ava vane mwana yaiwo kunomberi. Ndokupira mwoyo kunomberi nemwana wenyu. I want to illustrate something. Inzwayo uindi Clayton. 2 months Clayton ari panapa. Inzwayo zviri pano, I want to illustrate something. Ndinoda kutaura nyaya yeupfumi. Vashona vanoti, inzwai vision yavashona. Vashona vanoti chirere chigokurerawo. Muri kunizwa? Saka vision yavashona ndeyekuti Clayton, Mike Clayton vafanirwa kudini? Kumurera. Asi vision yavo ndeyekuti vagozorerwawo naClayton. Amenonga muchirinzwa? Ndati ndiyo vision yevashona. Chirere, saka vanomuendesa kuchikoro. Iko zvinezvi vachimutengera mapambasi, vachimupa chikafu zvese vachiita. Asi vision yavo ndeyekuti rimwe zuva ndichazorerwawo nani? naClayton. Saka achievement yechishona ndeyekuti Mike Clayton pavanenge vazokura vanenge vava kuzoti mufunge mwari akanaka. Iko zvinoda kurerwawo nani? naClayton. Vava kupawo porridge neserevhita naClayton. Vachichengetwa naClayton. Vofira maoko ani? aClayton. Toita service yatichasimudza Clayton. Tichida kutenda Mwari pamusoro paClayton nokuti akarerwa asazorerawo mai vake. What a vision of poverty. Can I pass it? What a vision. What a vision of poverty. Yamunoona kuti ndosaka muchiona kurudzi rwedu. Kunyangwe mwana paanoenda kuchikoro nakuuniversity, maparents vanototora special interest mudegree inoitwa nemwana nokuti vari kuziva kuti kana akaita lawyer, akaita doctor, ndichazofira maoko adoctor. Saka vanoda kuzochengetwa. Saka kudzidzisa mwana, it's a social investment. But the word of God says a good man leaves an inheritance for his children's children. And I want to challenge us and say, let's transform Paroda paradigm shift. Yokuti isu tine vision yokusira vana vevana vedu naka. Kwete chinere chigokurerawo kwete. Shoko raMwari rinoti kana zvakakwana zvasvika, zvisakakwana zvinosununguka. Vazhinji vedu vari pano takarerwa namaparents vasina chavaitisira. Vamwe makasirwa zita nomutumbo chete. But I'm saying you need to take your place in the word of God and say, I am a good man. Shoko raMwari rinoti munhu akanaka anosiya nhaka kuvana vevana vake. Someone must make a decision and say, I'm not going to die poor because ndinonamata Mwari anopa simba rokupfuma. Handisi kuzova murombo. Let me tell you something. Ndoda kutaura kuvanhu vamaparents vari panapa and the future parents. Ndichipedza panapa. Ndoda kutaura chinhu ichi. Ini ndine vana vatatu nomudzimai wandinaye panapa. Patakaita vana vatatu ava, we never involved a politician in that decision. Hatina kumbodana even councillor kana member of parliament kuti vedu vete vakuda kuita vana svikaiona pano munofungei nazvo. They were never involved in that decision. It was a decision between the two of us. Mwari achitiropafadza. Tikava nevana ivavo nokuti shoko raMwari rinoti vana inhaka inobva kuna Jehovha. Ndoda kuti nditi kumaparents ari muno, be very
careful that today, if you want to include politicians, you are in trouble. Because there were some, Wakabereka Ngoya Ian Smith, Wakawa disappointed. Wakashaya Nakaiva Nava. Kuna Wakabereka, Pangwaya Ubatukani. Wakashaya Naka, Eva Nava. Kuna Wakabereka, Pangwaya Tiri Ningwa Satele. If you are going to blame a politician for your children's inheritance, or if you are going to depend on a politician to sort out Nakaeva Navako, you are in trouble. You are in trouble. Let me tell you, it doesn't matter. Hakuna politician achazoshika pamba pako achigadhisa Nakaeva Navako. That is a personal responsibility. Shokora Maroti, Munakanaka, Anosia Naka, Kubanava Navaki. Shokora Maroti, Marindi, and Opasimba, Rokufuma. The Chipeta Naipa Madiwa. Simbara Mari Rokufuma, Arine in Zimbabwe, Tikura Manas. Nokuti is a promise that God has made. When that river wilderness, God will watch his word to perform it. Chicha Piwa Simbara Rokufuma. Whether tribu Gwenga, whether tribu Zimbabwe, whether tribu Nika Ipi, asimwari ndi mwana anoshwinirira shoko rake. Kunoda varume na mai vakomana navasikana who stand on the word of God and who say, Mwari, ndimi munopa simba rokupfuma. I cannot remain poor because Mwari munopa simba rokupfuma. Become the David who says, I'm the game changer. Inini Mwari mumuriedu kama mwine urombo wawangu kumina pandiri pana. Yes. Someone must draw a line. Yes. And say this thing cannot continue. This Goliath, the poverty cannot continue because it needed an anointing and they needed a shokora Mwari. They need shokora Mwari. They don't visit a shokora Mwari. But Mwari want to know the matter. Dimari anopa simba rokufuma. Badiwa, Goliath that faces Africa today is the poverty, Goliath of poverty. The Goliath that faces Zimbabwe today is the Goliath of poverty. But let me tell you, someone must make a decision for your family and say it's not going to continue under Kwashiti. Nokuti Mwari ndino muziva ndino namata. Mwari ndi Mwari anopa simba rokufuma. Urombo munoziva kuti hunosembura. Vanhu vatema tinovengana nedzimwe nyaya dzimwe dzaunotukaterera sota. No man, no. Munhu akaisa wivi mumusoro yotoita nyaya yegodo nejealous. Wivi inotoitwa nyaya mupfuge. Tunyaya twatinorwira nokuvengerana sehama mumaraini umu. Tunyaya tusina namaturo ese. But the cause yacho is poverty. Kana paine poverty, majealous haaperi, kuvengana hakuperi, kufungirana hakuperi, simply because of poverty. Ndoda kupa mfananidzo uyu ndichiguma. Bishop Bismarck vakaenda kuAmerica vakadzoka, ndombosangana navo. Pavakaenda vanoti vane zvavakandosangana nazvo ikoko. Vakaenda kufunction yanga yadamwa nemhuri yekwa JF Kennedy, former president weAmerica. Vanoti mhuri iyi yanga ichipemberera 75 years dzeevent yevision yaJF Kennedy. JF Kennedy ari upenyu akaita vision yaanotiye mhuri yekwedu isusu yekwaKennedy. Vision yangu ndiyo kuti for the next 100 years hakuna munhu anofanira kuita murombo mumuzinza rekwedu. Whether wagona muchikoro kana kuti haugoni kana wakaita sei, hakuna murombo achawanikwa munzinza rino. Ndiyo decision yakaita. Saka pavakaenda kuevent vanoti vaipemberera 75 years yeevent yevision iye JF Kennedy hakuchina. Asi vanoti chakavabata ndechichi, vana vaipupura, vazukuru vaipupura, kuti kubva pakaitwa vision isu chinonzi urombo hatichachizivi. Kanga tisina kunzwa poverty totoita research outside the family kuti chinonzi poverty chii, yotoitwa research.
Saka chimwe chakavabata vanoti vana vacho nevazukuru vanga vachiloncha pa75 years apa kwai vakati hatichamiriri 100 years kuti dzikwane, tava kuloncha yedu vision as a family yokuti for the next 300 years no one will experience poverty in this family. Michael, ndakaitwa zvakanaka here. But let me tell you something. One man with God is a majority. One woman with God is a majority. It's going to take, it takes one J.F. Kennedy to have a vision for generations. Amen. Do you know what Mumuzekwedu? Kunoda ma decision maker. Like David. Vanosimuka, what I may not be the firstborn in this family. I may not even be the most educated in this family. But I am making a decision that in this family, poverty must end. I'm going to start a new level. You will create a wealth for generations to come. The greatest challenge, the Goliath of our time is poverty. But I'm sensing, Shokora Marinoti Mwari, ndiye anopa simba rokupfuma. Hallelujah. Mwari watiri kunamata pano akakupa simba rokuva mwana wa Mwari. Ndiye anopa simba rokupfuma. Someone must make a decision. I am taking that power and making it work for my family. I'm taking that power and making it work for the Church of God. I'm taking that power. And let me tell you, David was a 13-year-old young man. But he says, what will be given to the man? As someone must say, kunyadziswa kwenzenzere kwedu ngakupera. Unozwa kuti urombo hunonyadzisa me. Urombo hunonyadzisa. Vana vanowana makamona mwana achiwana nzvimbo yechikoro kuenda kunoda kunostarta kuuniversity outside. Ouya kwamurisa maparents netsamba. Kanya wana nzvimbo yokuenda kunostarta university yokuti motarisana kudaisa maparents. Muona kuti urombo hwaramba. Makamona zvinoita urombo. Munopinda musupermarket ine chikafu chenyu chakagadzirirwa imi. Unotora kabhasikiti kakatsonga katukutu sokuti hauna appetite. Ugopinda musupermarket. Makambozviona imi? Ugopinda musupermarket uchinonga uchidzosera. Uchinonga uchitarisa pasi uchidzosera sokuti hauzvidi. Someone must say, I cannot remain poor. I can't. Because even the Bible tells me that Christ became poor, that we may become rich. I can't. Someone must make a decision. Yes. I can't. And the guy to pray, no, urarama. Ndichitadza kusvika. Patinofanira kuti ndisvike nenyaya yeurombo. Someone must say, I can't. Baba, open my eyes. Nditange kucreate my ideas. Lord, show me openings. The word of God says, behold, I've placed before you an open door, which no man can close. Someone must say, oh God, open doors. I want to enter through doors of wealth creation. So that even with one offer, I want to die a good man. Vazukuru vangu should be there when I'm going. Vashipama testimony. Because of secular pano apa. Vatisi atapfuma. Tisatatanga kushanda asitatosiwa tapfuma. Nokuti vararama shoko raMwari, shoko raMwari ravapenyu mavari. Mbuya vari pano apa. Vatisi atapfuma. Basa iri gari tovadiwa nokusika upfumi. Musika upfumi nokuti Mwari anopa simba rokupfuma. Kunyadziswa pamusoro pemhuri dzedu ngakupedzwe. Nokuti tinonamata Mwari anosika upfumi. Let the transformation happen. Let that transformation from poverty to wealth happen. Yes. Abraham anonzina Mwari. Simudza musoro wako. Paakaparadzana naRoti kuna Genesis 13. Anonzi simudza musoro wako. Paumire ipapo. Panzi look to the east, west, north and south. Mwari vobva vati as far as your eyes can see. Amen. That land I'll give to you and to your descendants forever. Kwavakuda ma vision of wealth creation that caters for children's children.
vision inoita accommodate not just ourselves but future generations. We can't continue to give my testimonies of having 3 meals a day. Yoga ita testimony. Ndatenga a second hand suit inoita testimony. It can't be. We now need my testimony okusika ufumi hunoenda kuma generation. Tavakuda ma testimony okuita zvinogara. Kwakuda ma testimony okuvaka makawanda kufunge pano kuvaka an assembly inovakwa kwa church inosvika uko ichivakirwa mwana zvinogara. Kwavakuda ma footprints of giant killers. Shoko raMwari rinoti arise and shine, for the light and glory of God has come upon you. And I want to say as I end, you cannot remain poor because our God is too rich. Ashiti ende ndiye anopa simba rokupfuma nyika nokuzara kwayo ndezvake. Someone must say, I cannot rest in the poverty zone. Nokuti Mwari wandinonamata. Vakomana vari pano, vasikana vari pano, tangai kufunganira mangwana. Don't think in terms of survival. Don't think in terms of making ends meet. We are not interested in ends meeting. We are interested in simba rokusika upfumi hunogara kusvika kuchizukuru chechizukuru. You must arise. David was young, but something said to him, the anointing. What shall be given to the man? What shall be given to the man? David, shoko raMwari Paul anoti ndaingofunga semwana mudiki, ndichitaura semwana mudiki. He says, but now I've become a man and I've put childish ways away. Munhu angachitambira poverty zone, give notice in that zone and say, I don't belong to the poverty zone. I am rising because Mwari wandinonamata anosimudza marombe kubva muguruva achivagadzika namachinda. Goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I will dwell in the house of the Lord forever. Hallelujah. Mwari wamasimba usakuitire zvakanaka.